Awa mbwere mhenyu tateguru dzinobatsirika dzichirwa nemhepo dzichidaira ndodzakakudanirai tikaziva kunobviwa. Aiwa remauzve kutsvene. Vekumandau nemanyika ndomatunhu enyu amunobva. Ichokwadi asekuru. Ikoko chaiko. Asi nhasi izwi rakusimudza pano kuti usvike mudare mangu muno inhauro yemupwere wako. Ndiro asekuru. Asi ndiri kuona iwe mukaranga uchiita kuda kudhonzedzana nejindachinda rako panhauro dzekugadziriswa kwemazwi ari kusimuka pamupwere uyu. Ichokwadi asekuru. Munenge morevedza here kuti imi pachenyu munochikaira rechipfugamo? Ndiro asekuru. Machinda, tinoda zvandorevedza. Asi mamusi kuona kuti mbwere yakukanganisika. Mbwere yakukanganisika machinda paupenyu hwayo. Mbwere iri kugara iri mumatambudziko ekurwara. Chairi kupanda nechairi kubata misha nemisha iri kufa nekuparara. Sandizvo here? Mukati medumbu rako mupwere munodzimba. Asi nhau yandoda kutaura pano, uyu mupwere uyu ane dzimu remumusha make rinoda kugadziriswa nezvibambo nevedzinza. Unonzwa zvandoreva? Mhepo iyoyo kana ichinge yagadziriswa yochitanga kupa vedzinza gwara rayo. Asi titarisa uchiona machinda pakati penhaurwa iyi pane guna kuna riripo mini mini. Iwe mupere karangayo musoro wako une zvawakaita asi musoro iwoyo kudzimba kwawakaita musoro iwoyo ndiri kuringidza machinda paine mbwere dukwani asi mbwere dukwani iyoyo imbwere yako iwe asi kuva mbwere yako ndorevedza kuti kudini mbwere ihama yake mupwere wotora mbwere wotaiwa ndogarisana nemupwere mukati memusha asi mbwere iyoyo kwainobva nako kwacho iri kushandisirwa mitombo yakaipa ichienda mumarinda. Ndiani mbwere yakakurevedzera izvozvo? Kuti ndiri kuona mbwere ichirevedza mazwi. Aripo mwana wababa mnini. Mwana wababa mnini. Manzwa machinda? Ndopandarevedza kuti nhaurwa iyi ine guna kuna mukati. Kutora mbwere kuenda nayo pamarinda machinda muchiita nheketwa dzenyu dzamunenge muchiita ipapo. Zvino nheketwa idzodzo zvadzaakuita. Mhepo yakanga ichiteketererwa pamupwere uyu ari kumarinda ndo andorevedza yakanosangana nedzimu riri pamupwere uyu. Yasangana nedzimu riri pamupwere uyu, dzimu ndokubva rakundwa nemhaka yekuti harina kugachirwa nekugadzirwa mukati mei mukati memusha, zvinova zvaakuchipa mazwi Pane mbwere dukwana yandinoona, mbwere dukwana inomuka usiku ichiita ruzha ichidaidza zita. Rembwere yandarevedza mupwere wani wako? Ndiwangu. Hondo pasi machinda. Tenda. Imbwere yako iwe. Mwana wangu asekuru. Anomuka omuka usiku achisheedzera zita rewandarevedza uyu Ndiro. kuti aiwa vanenge vachiti ari kuti ngatichikaire kupi vanenge achirevei mazwi ake. Paari kunditi handei. Hondo pasi machinda. Machinda. Muri kunzwa mazwi ari kutaurwa pano? Ndoda kuti muchinzwa kuti zviro izvo zviri kuitika kupi. Nhai Mukaranga, zviro izvo zviri kuitika kupi? Tiri kuCape Town. Kujoni kumazuru kwatateguru. Hondo pasi machinda. Ndakambokusvika kunhumba kwako ikoko ikoko. Amuna sekuru. Hondo pasi machinda. Asi chitarisai muchiona kuti pakuchida kugadzirika daka. Daka rakuchigadzirika panhaurwa iyi riri kundirwadza nderekuti mbwere yakarariswa pamarinda inoda kuchenurwa. Ona ndorevedza. Ichokwadi. Uyu mpwere uyu anoda kuchenurwa. Zvino pakuita mazwi machinda ekuti vene vembwere yekuitwa izvozvo pane kuti vanzwe mazwi ezvaitika vakutomukira mazwi iwayo. Chokwadi. Chokwadi asekuru. Unorinzwa mukanya? Chokwadi. Machinda. Saka zvino poitwei asi changamire wedunhu iroro anofanira kutonga nyasirei. Iguna kuna iro. Kutora mbwere kunoita nhepetwa kumarinda. Zviro izvozvo haasi manyepo. Undo andorevedza. Mpwere iyeye anoita zvaanoita mari zvisinganzwisisike. Ichokwadi. Mbwere iyoyo. Mbwere iyoyo kuitora kuisa apo inorevedza yega. Imi zvandiri kupanda pano makaudzwa here nerezvipfugamo kana kuti mbwere ndo yakarevedza yega? Akataura ega. Akarevedza ega. Chirevedza kuti akarevedza achiti kudini? Oh, iye anoti anzi vaaigara navo mai vacho ivavavo ndovaimutakura nemota vachinomurarisa paguwa. Takamubvunza kuti vaiti vanozviitirei zvikanzi havana chavakanditsanangurira kuti zvairevei. Ndikamubvunza kuti waiengoenda iwewe namai ava chete here akatoti nevana vavo vaivapo asi vana havana kumbobvira varariswa paguwa. Ndikati zvekuti tikavamisa apa vangaipupura here nyaya iyi akati vangatadza havo kupupura asi zvandiri kutaura azvi handinyepi. Ndikamubvunza kuti zvakaitika kangani zvikanzi zvakaitika kakawanda kasingaverengeki. Hondo pasi machinda. Zvino mukanya waiona nhaurwa yako paita mbwerana apa yapfekedzwa mhepo yakadini yakaipa mhepo yakashata iyoyo Yauya yakuchitanga kusimuka munhumba memukaranga uyu. Kana vapwere vake vaakudai, uyu mwaari kumuka wousiku achiona uyu achiti ari kumudaidza kuti vaende. Munhu ati kurevedza. Revedza. Ndari kutopa mwana wangu uroyi. Hondo pasi machinda. Marinzwa dare. Revedza. Akauya kuzotaura ega ega nemuromo wake. Anorangarira here mashoko avanenge vachitaura aanenge akaradzikwa pamusoro peguva ipapo vachiteketa aziva kuita mashoko ekuti kudii kana makamubvunza? Iye anoti ndaingotorwa mafotos chete, ndozvaakataura. Pakanaka pfuurirai mberi zvenyu tateguru hanzi aingotorwa mifananidzo sezvandiri kungoita waizvo. Nhai machinda, kana iwe ukatora mbwerana chifananidzo iri pamusoro perinda, zviri kududza here nhai machinda kuti chifananidzo ichocho chifananidzo chine gwara kwaro? Kwete, kwete asekuru. Chokwadi. Ko zvazoramba zvakungodzokorodzwa kuita sekuti isadza sei? Pane nyaya ipapo. Saka ndati ndiritaure ndirireve kuti ndiwo mazwi chiri kukanganisa mupwere uyu kukundwa kwakaitwa dzimu riri pamupwere uyu. Ndoandorevedza nemhepo iyi yakakurira dzimu iri pamupwere dzimu harina kugadzirwa harina kugadzirwa rakakurirwa ee harakadini rakakurirwa saka musha watanangwa ndosaka musha waakuitika paminiminapi iwaya ari kuitika mozi andorevedza asi kurevedza kuno iwewe mupwerewe mwoyo wake wakapera kuti kana inini ndichinge ndatora mbwere kuti ndigarisane nayo mukati memusha ndichiida ini kuti ndigadzire ramangwana rine gwara kana zvaakudai izvi ndichadini uyo akuchiti ndaakuda kumusimudza panhumba kuti ngaachibva zvake nekuti akuitisa zvinhu zvisiri izvo mumbwere dzani sandizvo here mukaranga ndiro chairo asekuru ichokwadi Ndakatosiya ndazviita. Zvakatoita. Hondo pasi machinda. Hondo pasi machinda. Zvino nhau iripo mukanya pavapwera ava. Waiona kuti yaita ruvengo nhau. Yaita ruvengo asi nika pakaita guna kuna ndotaura saizvozvi izvi. Donhodzo harisi kunaya matunhu ese. Vapwere vaakutanda kupanda mapadza kuti vaise muhombodo dzavo vachipinga matunhu nematunhu. Monzwa machinda zvandorevedza. Zvino donhodzo ringauya here kana gunakuna rakadaro richiitika mudunhu? Changamire wedunhu rako ndiani? Ndiani dunhu rakaitwa izvi? Ah, ah. Ah, ah. Ndipamutare. Namene kwaigara nevanhu ivava. Asanibva muno muchitungwiza. Machinda. Madhiya. Hamusizi kuti zvakaitikira kwaMutare here kana kuti zvakaitikira kwaRusape because vanhu ava maticha vaigara nevanhu. Machinda. Harina mhaka iroro. Dare rinosvika. Dare harina kwarisingadini kwarisingasvike. Ungainde kupi ukaenda kupi dzimu riri pamupwere uyu harigadzirike kana risina kutanga ragadzirwa zvakaitika panhau yekusangana kwemupwere uyo nedzimu uyo aiteketerwa neketwa dzakaipa mupwere uyu aiteketerwa neketwa dzakaipa idzodzo ineketwa ka dzakaipa kunyange pasina kurevedza kuti ndindiri kudaro kana wakazvitarisa Kana uchida kaiwe tomboenda newe muchinda tombosvika tombokuradzika parinda. Tomboenda kanewe ka. Musi ndakatobvunza kuti rinda racho raiva rani nderewe ukama here akati kana riri reukama nderaamai ivavo harisiri revanhu vekwampofu. Saka hatitozivi kuti irinda rani raiitirwa izvozvo. Saka aiwa harina mhaka dare iroro Pandinoda ndepekuti dai mbwere iyi yaita musvika pedo ndaipindunyura mhepo yakateketerwa paari mbwere. Zvino zvayakumutsa ichidaidza vamwe vana kureva here kuti mhepo yakaitwa paari ndeyehuroyi? Nhai muchinda, kuguva kungoenda kuguva zvorevei? Ko hurombwa hausi huroyi here? Ndonheketwa ka ungaende kuguva kana iwe ukaona munhu ari kuguva unoti ari kuitei? Ukaona iwe pamusha penyu paita nhamo woona umwe ari kutora ivhu repaguva achiisa muhomwe unoti kudii? Haunomuudza kuti rasa uri kutorera kuda kuita sei nevhu? Sandizvo here? Ko kana achitora mupwere wotora zvifananidzo izvozvo zvemupwere ari parinda vai machinda zvemupwere ari parinda ari kuzvishandisei ari kuzvishandisei ndohuroyi hwacho asi vabereki vembwere iyi ndivo vanotofanira kusumudza musoro zvino vari kubva vapfumbwa kana vapfumbwa vakuti a ah, zviro izvi kwazvakaitika. Hakuna dambudziko ratiri kusangana naro isu. Ichokwadi ndo mashoko avakataura mai vake. Makatombotaudzana vakakurevedzera handiri kukurevedzera. Yakauya iri audio mufoni. Yakauya riri izwi rakatumirwa pachiringanzeve. Saka zviri kutaurwa nasekuru Rudzo panapa ndezvekuti vabereki vacho dai vanga vasimudza mutorani. Zvino imi kana makazvitarisa vanobvuma here kuti mwana uyu auye kuno kwatateguru kuti abviswe mhepo iri paari? Kungobvunzawo zvangu ndisingatungamirire natateguru. Ndizvozvo. Pavabereki vake waanoti baba ndibaba veuyu vake vakatsakatika. Mai vake ivavo usaziva mumwoyo mavo kuti vakachena here kana kuti havana nokuti vakatombondifonerawo vachindiudza nyaya iyi kuti toita sei. Then apa nyaya iyi takatoironga tese tikatowirirana kuti tiri kuenda nemwana asi vakazongoti panguva yekuti ndaifanira kunge ndakauya naye ini. Ehe. Saka ndopakazenge ini ndaifunga zvekumuchengeta semwana asi nezvatsanangura sekuru kuti wakumutsa vamwe vana ichokwadi chataurwa ichocho. Saka ivo vozoramba kuti auye kunoku ini handikwanisi kuzogara naye ngekuti zvendiri kubhilivha mazviri ndizvo zvavaramba zvendiri kufungidzira kuti mwana akatsika pano zvinoite zvakanaka kuti ndizoona kugara naye ini asingadaidzi vana vangu. So ivo kana varamba kana achizovadaidza unovadaidza ari kuseri kwejuraho ini ndiri kuseri kwejuraho ndichizamawo semubereki kurwira vana vangu. Saka wariona dare muchinda? Achakaoma katateguru ava ava vazukuru venyu vari mudare ava vari kuda kusunungurwa. Imi muri kuona kuti hatisunungurwe uye asina kuchena. Zvinopofambidzwa sei? Hapana chisingasununguriki. Motozatorereza. Handitadze kupinginura uyu. Aiwa tinotenda. Uyu handitadze kumupinginura. Asi chakonzeresa kuti zviitike hachina kugadzirika. Kusagadzirika kwacho iyoyo mbwere yacho yakaitiswa zvinhu izvozvo haina kuzviita nekuda kwayo kushandiswa. Inofanira kuuya ndoibatsira zvakare pasina muripo kuti mhepo yese amukanganise paupenyu hwani hwake. Uyu mpwere ndichamugadzira dare rake pasina muripo wanoripira mudare rangu rino. Zvino iwe dzimu unorida? Unorida dzimu? Kusimira hanzu dzandakasimira dzinopa mupwere dzese dzakadai. Ngaribuda zvasekuru tanganzwa nokurohwa mumba. Hondo pasi machinda. Saka zvandichaita panguvana ino ndichakupa mutombo mupwere. Wandichakupa wekushamba. Unoda zvandorevedza? Ndichakupa mutombo wekushamba. Kana ndakupa mutombo wekushamba ndodaidza dzimu rako rondiudza kuti chii chakaitika. Wanzwa zvandareva? Dzimu rako riripo ndomusaka uchiriona asi uri kukoperwa biwa. Uri kumupa ukasha machinda. Wada zvandorevedza? Machinda anotiza nekurohwa. Varume vanzwa nekurohwa mumba. Saka zvino ndozvoda kugadziriswa zvipi izvozvo. Asi zibabo rake ndinozorida zvangu padare. Asi kunyange rikasada ini ndongodaidza dzimu. Zvee zvaakwaari iye nedzimu rake vanopedzerana kudzinza kwani kwavo. Ini ndongopa dzimu simba kuti riende kunoenzanisa vapwere matunhu ani aro. Ndomazwi angu iwayo. Aiwa tinotenda. Pane zvinhu zvamungada here kuti tateguru kana zviripo nderenyu muri mudare musazoenda kuti dai ndazvo ndazvo kana iwewe mwanasikana kana pane zvaunoda kubvunza sekuru regai kunyara sekuru nderenyu. Mibvunzo iripo zvayo kudai ngekuti mawire akaita mwana iyeyu abatwa mudare uyu wetiri kutaura nezvake wekurariswa parinda sisi vake vaishanda nekuti baba vacho vakashaya vakasiya vasikana two. Musikana muhombe ndaandinaye ndichigara futi naye waishanda ndiye wakazotora iyeyu mudiki uyu kuti auye kwatiri uku. Baba murume wangu inini vaishanda zvinhu zvese zvazvakaringana mumba asi kuuya kwaakaita vanhu vairi ava vakapererwa ngebasa. Usina kupererwa nebasa ndini ndega. Saka inhamo katatu. Baba havatoshandi vari kuti nyama dziri kurwadza, vari kupera simba, musana unorwadza, chino chazodai. Hanzi mahwekwe here tateguru? Angosvikawo kuine mhepo dzeikoko dzaingoburitsa vanhu mabasa kana kuti mhepo yava yakatakura zvakawanda. Mhepo yakasimudza zvakawanda. Ko kana yaidai yaishaisa vanhu mishando, ko mhepo iyi payakapinda mumusha handiti yaiva kumishando? Eka. Saka mishando yakapera nemhaka iyi. Uyo akazodai nemhaka iyi. Imhepo yakaipa iyi. Ipapa chinototanga kutoitika ndechekuti mupwere iyeye zvaachaita achapepereka. Rimuwani mhepo iri kutomubvisa paanga achifanira kuti achengeteke ndipapa. Ndopaanga achifanira kuti achengeteke pamukaranga uyu. Mukaranga uyu anga ada kubatsira mupwere uyu nemwoyo wake. Unoda zvandorevedza? Havasi vangani vanoita izvozvo. Havasi vangani vanoita zvipi? Vanoita izvozvo. Asi zvinochitarisa kuti mhepo yaakuchikanganisa zviro zvipi izvozvo. Achangopepereka nesango. Vananyakuita izvozvo vacho ivavo vanenge vachitoona zvinhu zvavo kuti zviri kuvamunakira. Asi chiri kuvanakira chacho zvakare hapana zvinhu zvehuroyi hapana zvazviri. Tambudzika pamupwere akadaro jambwa nemhepo yakaipa kudaro. Saka wazvinzwa kuti vari kutozviziva kuti zvakaitika. Vanofanira kubatsirana kuti vaite izvozvo. Havana zvakare moyo wekuti kunge vachichengetedza mupwere. Ingovana pfupu uchazomunzwira tsitsi zvakare ukazomudaidza. Asati agadzirwa sekuru, handifungi kuti zvinokasira. Kutozouya kudzoka kwake kuuya kogara mumba mangu unge atobva pano. Hondo pasi machinda. Zvinaye hazvina mhaka ndichagadzirisa dare iroro. Ndagadzirisa dare iroro ndichazokupa mutombo yauchanopa jinda chinda rako monoshandisa kunhumba kwazvakaitikira ikoko kuti mhepo itaramuke munhumba mani menyu asi pwere uyo anodiwa kudare kuti ndizokugadzirisa mhepo iyo kana akasauyawo achaita izvozvo zvandiri kurevedza izvozvo zvekupemherera. Pakupepereka kwavari kutaura ikoko haana pekugara pakanyatsoti zvakanaka saka ini ndakatosiyawo ndapa peace order kuti akadzoka pano mese munenge muchindiona. Zviri kuitika kuSouth Africa kuCape Town. Havana havana kumbobvira vasvikako. Mashoko angu ekupedzisira ndeekuti kana pane zvauda kubvunza sekupuhwa microphone tingakubvunzire. Ndingada kubvunzirawo twin brother wangu wandinobarwa naye. Ari kunetsekana nembanje. Ndodzimwe dziri kumukanganisa kuti aite zvaari kuda kuita coz umwe anongogara akadhakwa nembanje. Kumira hake anozama kumira but zvinhu zviri kungomuremerawo. Nhai machinda ngaaziye ka kupepa agona mombe mbanje kana dzimukanganisa handiti ndizvo here zviri kutaurwa nemachinda ari vane mudonzvo yenyika muchinda muera shumba kuti rwere ngadzisiye zvinokora mazviona zvazvinoita wazviona ko kana muchimuregedza achizviita muri kuti kudii? Aisa sisi vake ndakambozamawo kumboona. Haisi mhepo yekuti kuroyiwa machinda munoamberevedza zviro izvozvo izvozvo zviri kuitika kuvapwere itori mhepo ine huroyi huri kupfeka vapwere mukati kuti vanzwe kuona kunge zvinhu zvakadini zvakanaka zvisina kudini zvisina kunaka Moda ndorevedza machinda kupinda mazviri hazvina mhaka aripi ari kusouth ndika ndika ndikarevedza kuti kukupa iwe mutombori yekuti anoshandisa anogashira e anogashira akanorasa mutombori yangu ndikazvina kuti arasa mutombori yangu iwewe ndiwe wandinoona Aakurasa arasa anotambira Eh, makorwa azara mutsinga dzake ndichamupa mutombo uchambonogeza tsinga idzodzo kuti makorwa iwayo aite sei ambotapudzika asi kana atapudzika ngaachisiyana nemakorwa manzwa machinda ngaasiyane nei nemakorwa wamuziva wokuuya akakokonyara uye akakokonyara kudai mupwere uye akakokonyara nemakorwa Varipo umwe futi mukomana akauya panapa namai vake vachichema nenyaya imwe chete yekutaura nemusikana asi izvozvo haapa kana akatosiya basa kusouth aitodrive akatosiya nenyaya dzekudhakwa idzodzo mwana wachidhakwa kusvika pakuti nemota kupinda nedhirobhoti Asi aiwa izvozvo haamunhu haamunhu. Kana zvoreva kuti vabereki katateguru vane vana vari vazera neropa razara makorwa vanogona kuuya kudare kwenyu vachizobatsirikawo zvakanaka. Eh, ngavauye ndinoedzawo nepandokwanisa navo. Eh, vanozozvipupura nekuzviona izvozvo ndevezvipatara ka. Eh, ndinomboedzawo pandokwanisawo napo. Eh, asi ndinayo mbwere yandiri kureredza yakauya yakakokonyara kudai. Kukokonyara machinda, kukokonyara. Vapore basa tateguru. Ah. Zvakanaka vanangu, zvakanaka. Chibirikai zvenyu mudare.